First day, if I am not mistaken, ndakakechwa nevanhu 6. Isu hatichaitira kubonde kunakidzwa. Kunakidzwa, I think ndotozonakidzwa like zvanambuta zvezvo kuti ndogona kunge ndatochiva munhu yeye asati auya kuzondiapproacha. Paanozondiapproacha munhu yeye ndinononakidzwa naye. But kwete vamwe vatichingoitira zvemari, kungomuvhurira woita zvaari kuita. Iye akatonakirwa akapedza oenda. Indogona kuzosara ndatopedza kana nechiguno because handina kunakidzwa naye. Ndangoitawo zvokuti iye andipe mari. Inini kana ndada kuti ndizonakidzwa ndizoproducer maybe ndakutopedza nechiguno. Zviri kona vanhukadzi. Chigumwe kana chi ndombodzwa ngoita nyaya dzemagaka. Kana cucumber unoisa. Unotoisa cucumber uzasiko kutopedzisa wozoproducer wega. Ini ndiri sex worker. Sex worker. Yes. Alright. Makatanga rini manje? Sex worker izvo ndakazvitanga 2015. 15. Saka machovha kai. Hata nenguva tiri muindustry. Mato. Hamusi matopromotwa here koko, hamusi matone yangu marengi amwe here amwe. Marengi edu hatina marengi atinozozvipa but tichingozvichinjawo life yedu. Alright. Chii chakanatsoitika kuti muzotange basa iri? Basa iri kutanga kwandikaita kwangu siri kuda kwangu. Chakaitika ndechekuti kwangu uri kuda kwani? Zvinozongozviita zvega because masituations vanozongokuforsa kutanga zvinhu izvozvo. It's not like unenge uchitoda wakatozvipira kuti ndoda kutoita sex work. But ndakapinda mumarriage yakandirwadza. Mabudiro andakazoita ndozvakazondipa kuti ndingoti ndichingorarama chero muraramiro wandakuita. Muchidimbu, alright. Da kuti mutaure muchidimbu nyaya yemarriage. Marriage makaipinda mune makore mangani? Chii chakaitika? Ndakapinda marriage ndine 18 years. Chii chakanatsoitika? Marriage yangu ndakatoipinda zvakanaka, ndakatodanana nemurume wangu. Ndobva tatoroorana zvakanaka, ndobva taita mwana wani. Then aida kuti ndigare kumusha. He was abusive, aida ndigare kumusha achigara mutown. So later on ndakazotanga kumuona achiuya nemakondo momwe. Achiti kugara kwaigara aiti handibvumidzwi kugara nemukadzi, ndagara kumusha. So ndichinzi rima chichi apa neage yandandiri manje zvaindikurira. Aisabvumidzwa kugara nemukadzi aine mhaka yei? Hanzi pabasa because aindiri kugara paimba yebasa, saka pabasa pangu handibvumidzwa kugara nemukadzi. Zvakataura. Saka ndangozvitambira kuda kugara kumusha, ndane mwana. Basa racho ranga rakundiremerawo pamba ndiri wana, aitoda kuti ndirime ndiite mabasa ese pamusha. Saka anga asina mai, anga asina vabereki. Saka ndandori kugara pabereki. Saka zvakandikurira. Tikatombogara naye pasi tichitokumbira kuti ndigare naye kuHarare, akaramba. Saka kusvika ndazongoonawo ndega ini kuti ndidzokere kumba kwedu. Airohwa here? Paiuyira because aiuya after 2 weeks. Aingosvika kutsvagira nyaya, so kungotsvagira nyaya ndakazonzwa zvakati zvimwe zvinhu zvemakuhwa, ndakazonzwa kuti kufambidzana naningi. Pawakazoenda kumashops wakanonana naningi, angangori violent. Kasi munhu ainwa doro. Kazhinji kacho panopfungaira pese panenge patori nemoto. Imi maisaita here zvamaipomerwa zvacho? Ndatotaura chikwadi pamberi paMwari. Panguva iyoyo ndaisatomboita izvozvo. Inyaya yengoti maybe unogona kungoti uchienda kana kuti kuchigaya kumashops wosangana nemukomana womaraini wotokuti rege ndikuite sei ndikubatsirei because like pamwe pacho ndanditori nepamiri, pamwe pacho ndazone mwana. Ungoti rege ndikubatsirei kutakura bhaketi rechibage ramakatakura ndikuendeserei tiende kuchigaya. Pakangoita unongondiona ndichifamba nemunhu iye zvakutonzi mundodanana but zvisiri zvekutotombodanana. Aitongondibatsirawo semunhu womurainiwo. Samarova kuti mumarriage yenyu munobvira mambochiita zvizvozvo? Kwete, ndiri mumarriage handambira ndakachita. Alright, ngatichiende panyaya yekutanga kuzova sex worker apa. Makanatsotanga sei first day rindiudze? First day rangu zvakaitika ndezvoti after marriage ndine shamwari yandikatanga kutamba nayo. Shamwari iyoyo taingoita zvemaboyfriends at first. Ndinasadana naningi, mangwana atazondichita ndarambana naye. Then we end up tatoona kuti zvekuti unoita permanent boyfriend zvinotonetsa. Bhera tingotsvaga munhu anongondipa mari zvenguva iyoyo. Saka nefriend yangu iyoyo takatanga kugara tese tiri 2. Ndakatobva kumusha ndanosiya mwana wangu kuna mama wangu kumusha. Then ndobva ndatanga kugara neshamwari yangu iyo muno mutown.
saka akatanga ndingati ndiye munhu akandidzidzisa kuita zvechisex worker. Saka taitombofurana mafirst days taizviita hedu muno muAirport. Touya patouchline tomira, takapfeka mabum shorts, takapfeka kana tumamin dress mamin skates, toketyawo tikaona munhu anondida toenda naye muroom. Maziyo days taitoshandisa one room neshamwari yangu, ndoenda naye kana ndiri ndatanga kuketya ndoenda nemunhu muroom, tonoita zvatinoita topedza todzoka pai. First day renyu makaketya navanhu vangani? First day rekunatsoenda patouchline chaipo. First day, to be honest, ndichiri kupisa maziyo days acho. Nezvindakura. Ndichiri kupisa, I was young, and first day, if I am not mistaken, ndakaketchwa nevanhu 6 that night. Yeah. Short time. Angani ma short time. Because ndisingakwanisi kuti ndinotora munhu for night, because room ndaishandisa neshamwari yangu. Saka taitonoketchwa, ndoenda ndoita zvandoita, ndoya ndotomudza kuti ndadzoka, iye kana ane munhu wakewo woendawo. Alright. Mazuva ano murumboita mari pa short time kana pa sleep over? Mazuva ano ndakazoona kuti muno Maypeth zvibhadhara, muno Maypeth ma 50 cents $, $2. Watona abhadhara $2. Short time 50 cents. Yeah. Dora ka 2. Dola unotoita kati serious. Mazuva ano muno Maypeth zvibhadhara. Saka mazuva ano takuenda out. Ore kana sleep over, right? Let's talk about sleep over. Sleep over, munhu anotomburisa ma $5 anenge atongokunzwira tsitsi ndi anoona kuburisa kana $10, but $5 munhu anenge aitochema chema. Ndine $5. Bange vakaipa. Saka tell me, mari inozonatsokwana here kana hamuna mhuri here chichi? Mwana ndinaye ari kumusha kuna mama wangu. Saka mari handingati inokwana, but tinotoita kuti ikwane. Kuti ikwane inyaya kutoti watotsvaga makastoma akati wande. Pane kastoma wadi wazvishandi. Ukatoziva kuti ndinofanira kutorara ndichishanda. Saka alright, tell me, skillful yamukanatsorova imi kuti ungazoita makastoma akawanda here? Kufanira kushandisa strategy yakaita sei? Strategy yandakaita nekuti ndine vamwe mbuya vandikaudzwawo. Ndakaenda ndikanotemerwa mushonga. Ndakatemerwa nyora panhengo yangu, nemusana nemumagaro. Saka mushonga inoita kuti munhu wese andikecha ndikatomudza ndodawo mari yakati anoburitsa. Zvima $2 zvichatobhadhara zvotomuchaita $2. Anomudza ndoda 10, anoburitsa 10 iwo arambe. Saka mushonga iyo ndiri kutoita kuti zvifine. Right, mishonga iyi haizopanduki here manje kuzoona kakachidhoma kakachitokoroshi this and that? I don't think so. I don't think so. So far handisati ndambonzwa wangu nyaya dzekuti mishonga yapanduka. Alright, I understand kuti vanhu takasiyana, tine nyengo dzakasiyana-siyana. Kuna vane dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imimi saizi munazofarira ndepi yacho? Ina unofarira pakati pakati. Because idhafu sometimes inogona kukurwadza ichipinda. But kana zvapakati zvisina problem. Itetewo pana mwana zitete dzinenge dziri dzirefu dzinonyanya kubaya mukati muchibereko saka dzinorwadza. But pane vamwe vanongoriwo nemasaizi angori normal size. Iyo inonyatsoenjoy. Okay. Right. Vanhu mizere inonatsokukechai. Age inonatsokukechai mazuva ano. Age yakaita sei? Age I don't think. Age vanhu varongouya, even vana vadiki kwatiri. Vanotouya. Kutoti ndikuda even madhara. Saka hatisarudzi chatichingodai mari. Kadhara katochembera kasina mazino mukano kanogona kutouya kutoti zezera munzeve pepe totoenda nako. Hatina problem nazvo. Alright, ndingoda mari. Ndingoda mari. Kana machida yeke manje. Yeke ini nangu mayeke handiwanzoda. Handiwanzoda because at least zvina ndihura asi ndine utano hwangu hwakakwana. Saka munhu anongaida yeke ndichino kandoudza kuti nemari yakawanda sei. Zvatingatoita maybe kutotanga tanoteswa kana watoda yeke. Then wobhadharawo mari yakati wandei. Asi kana pasina kuteswa tikwanise kuita izvozvo. Alright, pane zvirwere zvepabonde handiti kana ma-STDs. Semuenzaniso ngatiti masangana nawo muzuva ranhasi. Ndapi matanho amunotora? Kana ndasangana kuenda kuchipatara mushonga ndonorapa. Munenge muchirapa kuchipatara chipi? Vanenge vachikubhadhara sei mari yakawanda sei?
inangwanisa ndamborwara naizvozvo but chinoita kutongoendawo kana nana dombo ramwari pahospital apa kana kuoverspill. Saka imwe mukutamba makangwara muri kugadzirira nguva zhinji. Handisati ndambosangana nechirwere chepabonde. Alright. Pane imwe nhandira kuti ndinzwisise zvakare. I understand kuti kune madays evanhukadzi aya 7 days kazhinji kacho. If it is normal. Imimi munoita sei? Kana ndiri period. Exactly. Ndine 2 days, first days hangu 2 days ndo dzandobleeda stereki. Saka ndoza 2 days dzodzo dzandiende kubasa. Ndinozvipamba. Then the third day ndienda ndichibleeda hangu but ropa rinenge rashoma. Saka ndinopfeka cotton. Ndinoisa cotton mukati. Ndoisa cotton kumberi zvokuti ndokwanisa kutosangana nemunhu ndine cotton ndo ndakapfeka cotton. Cotton? Yes. Alright. Kana vanhu vachita bonde ka murume anenge achipushira mukati. Imi maisa cotton. Ndotoripfeka mukati murotoenda kumberi. Cotton manje ndinoda kuziva inini kuti because murume achisandudzira cotton iri zvozofamba sei, harizoende kumberi here akatadza kuzobuda cotton. Haritadzi rinotobuda. Ndotozotiwo ndasara ndega ndotopinza chigunu kuti ndiite sei ndiiburitse cotton yacho. Hapana one day rakambura cotton yakarambira. Kana inotobuda. Because haimboende kumberi stereki. Because like vamwe varume havanyanyi kutopushe kuisa mukati stereki. Because kutambira kunze uku ndokunotonaka kudarika mukati. Saka vamwe varume vanonyanya kutambira kunze stereki. Ukazoona vanopinza mukati kati variko zvavo but hanzi kunze ndokunonaka. Kunze ndokunonaka. Munhu aya anonyanyopinza mukati hautombonakirwi, kunze ndokunonaka. Alright, muzuva ranhasi imi manjadzi. Ngatiti masangana nemurume akakubvisai umhandara nhasi. Alright. Aya muri patouchline. Munhu akakubvisai umhandara. Unomubhadharisei? Anotobhadhara. Because izvo zvakatopera kadi zvokudhara ndiye akabvisa umhandara. Ndingangomupe for free. Nezvi ndapa kutsvaga mari ndapa basi. Saka anotobhadhara. Alright. Ko zvinhu zvakaita semakondomu. Imimi munawana kupi makondomu? Makondomu towanzotora mabhawa kana kutenga mafamasi. Kutenga mafamasi. Alright. Saka vabereki hama neshamwari kana vangave hameno kwamunogara kana muri kuloja vanoziva here kuti ndo zvamunoita? Vanoziva. That's why nowadays tisinganyanyi kushandira munomepe because vanhu vakunyanyozviziva. Saka tinotobuda. Tikanzwa kuti kumazowe kune mari tinoenda kumazowe tonokemba totsvaga imba yekurenda yatinobhadhara $1 per day. Tonoshandira tiri ikoko tozongodzoka kumbata mari dzedu. Zvoti vamwe vacho havatozvinyatsozvizive kuti tinoita nezvei. Because vanongoona tichingobuda sometimes. Takatopfeka mabhegi edu ane tumafilisi blanket toenda tonoita 1 week tiriko tozongodzoka. Alright. Okay. Right. Ndinoziva kuti vanhurume vakasiyana. Kuna vamwe vanhurume vanokasikisa vaya. Anoona kuti especially kana achinge wagarisa. Munoona kuti for example achitongopfeka kana kuti achitongopfekedzwa condom obva atopedza. Munoita sei manje? Iyo inenge itori advantage kwatiri. Advantage kwatiri because isusu tikakuti 1 round mari yakati. Ukakasikawo kutunda imhosva yako. Mari yangu ndechingoida. Kana wakuda second round you pay again. Alright, ko akatunda ndoziva kuti mimi mwazo. Ndinda kutundisa, maybe ndabata. Asadaisa mukati. Ndabata nhengo yako ndaita kuti utunde saka ndoda mari yangu. Zvatodhako. Yes. Unonga utopinda mnawo. Wakutopinda second round wakubhadhara futi. Alright. Ngazvakaoma. Ngazvakaoma. But ko zvimwe zvamungade kutiudza zvii zvakare zvatingade kuziva? Zvamungade kuziva ndezvekuti kudiko. Isusu basa redu iri tinoriita but hatiridewo. Alright, mucharitaya manje. I think now age yangu I think ndikasvikawo kuma 40 years ndogona kuzozviziva. Wewe mani makuru mangani? Now ndine 34 years. 34 makatanga une mangani? Ndakatanga ndine 21. 21? Yes. Now 34? Yeah. Then ndichasvika panguva yekuzoritaya. Saka ndiri manje apa. I think ndakuma 40 years ndenda kudowo zvimwe zvinhu zvakasiyana. Because like now ndiri kuzviita but ndiri kutonyara because mwana wangu akura.
ane 15 years. Mukomana musikana? Mukomana. Achindiona ndichibuda samai zvinhu zvakashata kuti although angu haanyatsoziva anoita zvekutonzwa nevanhu kuti amai ako anoita zvechihure but zvinhu zvokuti mwana ndechitomuabuse saka ndoida kuzozvisiyawo in life. Alright. Yeah, inga pakaipa. Uyezve tine mamwe challenges atosangana nawo ekuti umwe munhu anogona kukuita rough. Ekuti anogona kuti maita sex worega kubhadhara mari yako. Saka zvimwe zvinhu zvinozongorwadza kuti wangorara nemunhu for nothing. Saka kana arikidza kubhadhara ndezvimwe zvamatano amunotora manje? Matano hatina like because pamacho munhu unenge usingatomuzivi nekwaanogara mangosangana parodi. Saka akatobuda akaenda hapana kwaunokwanisa kumuteera. But sometimes segirls because tinofamba tiri team tinenge tiri 4. Saka segirls togona kumbotiwo tomboti tikazomuona futi togona kumurova but zvinosabatsiri. Hapana paanozombobuditsa mari. Alright, muri mukukechwa imomo. Riripo rimwe zuva ramunotaura kuti apa ndakechwa zvangu but murume munhu handikecha uyu ndanatsonakirwa zvimwe zvokuti mungamename. Yeah, zvinoitika. Zvinoitika kwezi munhu unogona kunge watomuchiva musati matombosangana kuti this is a gentleman, munhu yaari right. Saka hati yako kana ikanyatsofela for munhu yeye pamunozosangana akakunakira zveshuwa unongoti I wish dai anga ari murume wangu totombosangana nazvo but pane pasina zvekuzviita because iye anenge asingakude arikuda kungonakirwa zvedhei iroro woenda kumba kwake. Saka mafoni namba amukumbirira? Kana atovolunteer kusiya ega namba yake maybe otherwise kukumbira no. Ndo zvimwe zvinozotipa kuti tizongoramba tichingokontinya kwezi mari ikai it's hand to mouth. Ndikaiwana nhasi ndakutoishandisa yakutopera saka ndikada kusiya ndenda kufunga kuti saka ndikasiya ndozoitei. Hapana zvimwe zvokuita saka ndozvipano zvinozongotipa kuti ngoramba chingokontinya. Alright, yeah. Mumwe mubvunzo zvakare tichivhara chirongwa chedu. Inini semunhu mukuru ndinonzwisisa kuti bonde rinogona kunakidza kana chingowaita se wambopedza kana kuti nguva yakareba usati wamboriita paunozoriita rinogona kunakidzwa naro. Imimi muchiri kunakidzwa here nebonde nekuti every day unosangana vanhu vakawanda vakasiyana siyana? Isu hatichaitira kubonde kunakidzwa. Kunakidzwa I think ndotozonakidzwa like zvanamutaura zvezvo kuti ndogona kunge ndatochiva munhu yeye asati auya kuzondiapproacha. Paanozondiapproacha munhu yeye ndinononakidzwa naye. But kwete vamwe vatichingoitira zvemari kungomuvhurira woita zvaari kuita iye akatonakirwa akapedza oenda. Indogona kuzosara ndatopedzana nechiguno because handina kunakidzwa naye. Ndangoitawo zvokuti iye andipe mari. Ininiwo kana ndada kuti ndizonakidzwa ndizoproducer maybe ndakutopedza nechiguno. Zviri kona vanhukadzi. Chigumwe kana ndombonzwa ngoita nyaya dzemagaka. Yeah, kana cucumber unoisa. Unotoisa cucumber uzasiko kutopedzisa wozoproducer wega. Maybe it's like unenge wakufunga munhu akaambokunakidza uya. My try kuita then wozongozvipedzisa wega. Kwete kuti ava vemari ava ivo ndovatoda kuti vanakidzwe vaende. Saka kuchemerera munotochemerera zvamashikwadi kwanje zvekuti iye anakidzwa because iye like akanzwa ndichichemerera anofunga kuti baby ndiri kuenjoya tiri kuenderana but tisiri kuenderana. Saka ndangoitira kuti iye atokasika kuita sei kupedza because pamwe pacho paandozopedza nenda kutoboekana naye saka ndangoitira kuti angokasika kupedza. Alright, next customer itere because kuti ndimuganhurire panzira ndimuzoti bhisa usati wapedza azviite because mari asiya mari. Alright. Right. Ngatiti nhasi masangana nemunhu akavimbika arikuda kuti unatsokurora munobvuma here kuroorwa? Pari trick. Kuroorwa ndoda but zvakudhipenda nekuti unewo une zvakaita usei. Handichangodawo mana tumbi yatugute anatsure mbuku ayo. Kana ndauda zvekutororwa munhu yeye anofanira kunge atori rich ane mari dzake. Yeah. Kwete kuroorwa nemunhu kuti ndozotambura futi mangwana ayo handichada. Alright. Muchakwanisa here kuzovimbika imimi kuzoga kana maroorwa kurara nemurume 1 every day imambojaira kurara nevarume 10, 5, 6 every day? Ndinokwanisa. Ndinokwanisa ndikaona munhu angu ane mari requirements andikuda vanoindira nezvandodawo pamunhu wechirume. Ndinokwanisa because it's like vanhu vechirume ava
nengo vanenge vainadzo anditi, but pane vamwe vanogona kudzishandisa kuita vamwe vasingagona kudzishandisa. Mari yako unogona ngoinayo asi nhengo yako usingagona kuishandisa. Saka zviri patu kuti inini ndogona kugudira mari yako asi usiri kundifadza mumba ndinochita. I will end up ndakuchita because nhengo yako haisi kundigutsa. Saka nhengo idzi dzinoto nemashandisirwo akatosi zvakazvitori tricky. Pane munhu wekuti akatoduka tirara naika unyatsokunzwa kuti panapa ndabayiwa chep. Kwete umwe anongobaya watomboziva kuti panonyatsonangwa chep ripapi. Ndenge ichingopinda. Saka imimi alright imi kunzi muzonzi imi ma producer. Munoda kana kuna zvima minutes mangani? Ini nangu kuti ndinzi nda producer. Ini ndinetseva vanoyanzofarira. Ndepiyo. Ndowanzofarira kuti ini ndakarara nedumbu. Munhu yangu mashure kwangu. That way ndokasika kuproduce. But ukanditi ndirare nemusara ndakavhura makumbo vamwe vanobata kuti nditovhura 180 and that way andiproduce iyo ndinokatonakirwa. Asi nini ukanditi ndirare nedumbu ndakatasa pasi iwe pamusoro ya azvitore nguva azvitore time. Okay. Pane vamwe vanofarira kuiswa nhengo mukanwa nechirume. Munhu akauya iye for example arida zvekutoiswa nhengo yake mukanwa, munobvuma? Tinobvuma. Chandongoita ndekuudza atanga nakupa bhaketi rogesi. Ogesi. Yatsocherechedza kuti nhengo yako yaita sei yachena wozvishua. Ati ndokwanisa kudya but you pay for that. Inenge iri mari manje. You pay for that. Ipapo ndochadyiwa kana $10 kana uda zvekudyiwa nhengo yako. Alright. Ko imwe yavanoti hanzi sim2. Handipo nini mazimu kati kune sim1 ka. What's sim2 ka? Sim2 yazonitsanangura ndiswenzenzisa. Maybe. Sim2. Hanzi chiri kutopisa ichi. Sim2 yekwaKenan, alright, anjataura musinem. But yekwaKenan. Uri kuti chi vanhu 2 vachiisa. Sim2 yekuti ka munhu anoisa kusikafanira kuiswa ipo. Alright. YekwaKenan kanjataura musinem yacho yekwaKenan. But vanhu vanoziva Kenan vanotaura. Ini nangu I don't like that. Handidi. Isa panoiswa. Full stop. Kana wakuda zveikoko kwayo inontsvaga komwe anokwanisa izvo zvina handizvikwanisa. Handizvikwanisa. Right. Yeah. Right, Zimbabwe ndo nyaya yange tinayo panapa muzuva ranhasi tiri pachirongwa chedu chatodadza chekuti Bhishu reality show. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.